Kwa maita zvoratidza kuti kereke yakabatana iri kuenda mberi iri kukura. Kana mukavona rally yeZANU-PF chinenge chakapfeka rigai asinototengwa nevakuru tozopa vamwe. Zvino ndikaona kuwanda kwamakaita kuti St. Nimrod ndivakatenga here zvichena izvi. Oona kuti chido chenyu kwangu ndikazotenga rigari havabuyi. Ndokusiyana kwazvo. Nokuti panapa tiri kuronga upenyu hwamangwana. Panapa kuungana isimba raJehovha, isimba raMwari. Manzwa zvarondedzerwa nevaparidza kuti makatarira mutumwa apa. Muri kuona masimba aMwari, mukuona masimba Jesu Kristu. Kana makatarira pandiri munongoona chiko. Kamunhu kemasirogani amberi neZANU-PF pamberi nokubatana. Asi masirogani angu ndofunga akanakirawo chechi. Handimboti pamberi nokutukana abudu. Ndoti pamberi nokubatana, pamberi nokuirana, pamberi nokudzana. Ndofunga kuti ndo zvinoparidziwawo kuno. Kuwirirana, nokudanana, nokubatsirana. Zvino ini ndinenge ndichara zvepamusoro penyika, ndichiti nyika inovakwa nevene vayo, igotongwa nevene vayo, igonamatirwa nevene vayo. Zvino ndikaziva kuti nyika inovakwa nevene vayo, ndikaziva kuti inotongwa nevene vayo, kopa kuti inonamatirwa nevene vayo, katoenda kune vanonamata vanikudamatire nyika yatinotonga, zvinhu zvifambe. Nokuti zvandautaura izvi zvinowanikwa muna Philippians chapter 4 verse 13, which reminds us that we can do all things through Christ who gives us strength. Zvose zvatinokwana kuita kana tikaita chitungamidza mambo Jesu Kristu zvinobudirira. Ndozviri kuparidzwa pano.